Ini ndiri mudzimai abve zera. Ndakaroorwa ndikaberekawo vana vangu vaviri vasikana, asi ndisati ndabereka vana vangu ndichangotizira ndakavigirwa mwana akanga aine gore nemwedzi, achinzi anga ari mwana wemurume wangu. Ndokumurera, ndakazobatawo pamuviri mwana uye ave ne2 years, ndokuberekawo mwana wangu. Asi mwana wandakapiwa uye aine gore nemwedzi airara chete kana wamuisa kuti ayamwe pamusoro pezamu. Mwana uye akura, ndikamudzidzisawo kuzvikoro zvinodhura, akapasawo akaenda kuyunivhesiti. Apedza ndakazoparadzana nababa vacho, so mwana uyu ndiye akutoita kunge ndiye mai vevana vangu ava ini ndiri mupenyu. Mwana wangu musikana mukuru anoita makuhwa, ukataura naye uchiti ndiri kutaurawo nemwana zvekuti nababa vacho hatiwirirani, uye ini dangwe rangu iri rinondiudza kuti handifi ndakakuregererai nekuti makandirova ndiri kuhigh school, ende haatondione sechinhu uye haatotaure neni. My last encounter naye it was 2 years ago. Akandiitira makuhwa futi baba vacho neuyo wandakarera vakanditukirira. Ini nekugumbuka ndakabva ndavaudza kuti ngavatsvage kuna mai vavo kuti ndiparadzane nababa ava. Vana ivava vakataura manyepo kuti mama vari kuda kuuraya someone. Ndokuparadzana kwatakaita. Ndinganziwo ndakatadza here kuudza vana kuti tsvagai henyu mai venyu. So munhu akakosha muupenyu hwavo ndibaba vavo chete. Ini havanei neni, vanotoshanda, endi kuchikoro vese vakaenda, vatori nemadhigirii nemabasa akanaka. Ndibatsirewo guys kuti ndoitawo sei nesituation yakadai.